Nyaya yakapirwa wazana chikuse chikwira bheta mishi. Nyaya inoti wakandinanga kuti ndiri muroyi. Itai varume tokupirai vamutumwa. Vakananga vari kunanga huroyi ava ndivari komplena ka vape mukana pamusoro idare. Ini ndiri mudzidzisi wepamusarara. takurisai kwazvo. Ini ndiri mudzidzisi wepamusarara pandava nemakore ndiri ipapo ndichishanda zvakanaka nevana, asi kushanda kwangu kwane kushungurudzika zvizhinji. Semudzidzisi ukanongedzerwa kunzi muroyi, mashandiro acho akaoma. Ndinonzi muroyi nevana vechikoro, ma-Satanist nevana vechikoro, zvichitanga namaya ndivo vari kunyanya kuzviitisa. Mumwe musi ndiri mukilasi ipapa nyaya yangu yakambotongwa ndisipo. Ndoda kutangira pechipiri pekuti vakuramba vachienderera mberi nekundinanga uroyi. Patakauya ipapapa inini ndakashakirwa nemwana wangu. Mwana wangu anga ari kuUniversity of Zimbabwe. Akangotanga kungobuda ropa mumaziso, mumino, munzeve. After 3 days achimbva atongofa asina kumborwara. Ndabva ndadzoka kuno kubasa. Vekuchikoro vakauya vakandikuta. Ava vamedhemu ava declare havana kana mbouya kana mbobata maoko. Asi mashoko atakanda kunzwa vanga vachifamba vachiti medhemu vaya mu-Satanist uya akazvidyira ega mwana wake. Inobva zvandibata. Ndichiri kuyoka ndiri kubva paassembly, ndiri paassembly ndakangobhesta mbva ndatanga kuchema. Ndobva ndateerwa nevamwe medhemu. Headmaster vakati nyaya iyi yanetsa, handei mustaff room. Ndobva taenda mustaff room, ndobva taenda kunobvunzwa kuti zviri kumbofamba sei. Ndobva ndarondedzera nyaya yangu ndikati amai ava vari kunditi ndiri ndakauraya mwana wangu ende vanoti ndini muroyi, ndiri mu-Satanist. Ende havana kutaura inini chete, vakati vamwe vacho vakutopenga. Pane vamwe medhemu vakazvara mwana wangu vakatanga zvakare kutaura nezvamedhemu ivavo vachiti mwana wacho vakupenga, saka mu-Satanist, ivo vakupenga saka mu-Satanist. Ndobva ndati inini nyaya iyi medhemu inini handisi kuda kuita zvemakuhwa, handisi kuda kunzwa nyaya dzevanhu dzemakuhwa, ndiri kuda kubvunza ivava vambune vari kuzvitaura. Ndobva ndavabvunza ndikati imimi muri kufamba muchinditi muroyi, mu-Satanist, zvikanzi naamai ava, zvikanzi mufunge kutaura chokwadi. Inini ndine maziso anoona, ndinofamba nemweya, ndiri mumweya ari mandiri mukuru. Maziso angu aya anoona amai, mimi zvamunoita ndinozviona nemaziso angu aya. Ende hondo yamatanga iyo iyi, hondo yamatanga neni ichasvika kumapena. Ndicharwa ndiri ndega ende endai munomhan'ara kwamuri kuda hamundigoni. Ndosaka ndauya kuno kudai. Manzwisere zvataurwa nemamai kana zvinhu zvinzwa kubvumira mhosva yokukumira inengati semuramba mhosva yekururama nokuti kutaura kwazvaitonzi mai ava mu-Satanist vana imhego yataura pavana ende vana vacho vaitotaura vanga vakawanda. Saka pakatanga kutogadzikwa dare racho ndakatoti sei inini matora inini ndega pakati peruzhinji rwevana. Kufunga kwekutanga takatorwa tiri 2, patazotorwa kechi2 ndakatotega vachita ndaka kuti muroyi papi naimedhemu iwe handitaure nemi. Ndakambobvira kukuti mangwanani masikati chii vakambotanga kudai dzamarara sadairi vandangozvisiyawo. Vandazoti ndakakuudzai papi naimedhemu. Vakati ndine vanhu vari kuuya vachindiudza. Vatonzi tiri kudare mangotaurai vanhu vacho vari kuuya vachikuudzai vandiri kutaurira inini. Vakaramba kutaura nemedhemu avo. Saka pokuti handikabata maoko. Ini ndakambofirwawo nemwana vana kumboibata maoko. Ndajuly ndikafirwa nemunin'ina vana vandibata maoko. Sunday ndakatobva kuchimubamai vangu inini vana vandibata maoko asi ndakazongosvikira neSamuel. Handizivi kuti vada kuti inini ndivabate maoko inini kwangu havabati.
tingaita rombo rakanaka here tina champion here muno wechikoro kana committee member zvake wechikoro chesecondary school hapana tino urombo dai vanga varipo panapa tingadai vanga vachinzwawo zvatinge chitaura. It's very unfortunate kuti chikoro chigare chine manyongori akaita seatiri kuona. Very, very unfortunate. Now, zvoda kuti kudzidza kwevana kuri compromised. Kudzidza kwavana hakusiri effective. Nemhaka yekuti varayiridzi havana pfungwa dzakagadzikana. Kana imi muri mushandi kaya manditi. Aiwa ndipindure muri mushandi. Aiwa hakuna hemeni. Right. Now, zvamuri mushandi pachikoro muri part of the staff. Isitoza kuti kana staff yakapesana kudzidza kuno akuite zvakanaka nekuti vanhu vari kupedza nguva vachifunga nezve zvavo ivo pane kufunga nezve mwana wechikoro. Saka situation iri pachikora haina kumira zvakanaka, iri kuafekta vana, ma-innocent souls. Nemhaka yekuti vakuru vari kuita sei, vari kukakatana nezvinhu zvemanga-manga. Vabereki vana vari kuafektwa, vana vavabereki vemunomu. Imi munobhadharwa mari, imi nemi munobhadharwa mari yekuti mupe service kuvana nekuvabereki. Asi nguva yenyu iri kupera panyaya dzekunangana huroyi nenyaya dzekupotedzana. kubatikana kuvana yakuana maibhimi vana kuswera vana vechikoro kana muchitadza kupanana rudo kuva kuti vana vari vanongodzokera kumba zvavafambira pasina ika kudzidzisa vana kunge muchitanga mawirirana imimi sevabereki ndimuri kuswera nevana nomuonekwawo mana vanhu makadzidza munotaura kuti ndimi munofanira kudzidzisawo vana kuti vave neupenyu hwakanaka ramangwana muwanikwa hamufarirani hamubvunzani upenyu kana mwakaremera hamubvunzani zvisina chitsvakana. Taura ichizo pamusoro imamo ndina kusosha ndinotsirira vangogara kutaura neivapindina mambo kuti ndikura yachere vanhu ndofunga mwana wacho arikutaura mwana wangu ndizonga panashi ndofunga kubva panokambotisonga kaikamboya kuchikoro muchikoro ndikaona yacho mwana wangu anotishwa namai ava leseni leseni kubva ipapo havana kuzongomutisha yege vakatongoswa ndikuvatura mwana achiuya kumba achidi paripoti tichiudzi vakabhoita zvakanaka chimira ipapo ndapanzwa izvozvo zvamuri kutaura izvozvo zviri correct nekuti ava vane mafi is a human behavior vabata ndo zvinoita munhu ndosaka tichikuti nyaya dzakadaro hadzifaniri kuonekwa pachikoro hazvifaniri kuonekwa pachikoro nokuti zvinoafekta mwana zvavari kuita vava zviri natural. Hamugori kuti munhu awasira poison ndisekerere zvinoita hazviti anenge akufunga zvenyashi yezviri kuitika mudumbu make umu saka haagoni kusekerera hanibona ipanapa. Saka tikuti imimi iyemi mese makadai muri kuuraya chikoro pachikoro pakatika strike vana vakati hatidi sadza pano kana kuti bhizi ranyanya wakazodzika maniki unonzwa uchinzi hazvina kutanga nemwana wechikoro kunyepa pane munhu mukuru kumashure kwebhinzi uko ndo zvinoitika izvozvo muzvikoro. Saka vanzwa vanhu vachiti vana vacho vachiti apa kune mumwe munhu mukuru ari kupi
Ari kumashure. Anoramba achitaura chi? Nyaya iyoyo. Pakauya ma-investigators chakunyatsoinvesta chese munhu wacho ari kuda. Kuti ndiani ari kuramba achirudzira chi vana kuti vataure izvozvo. Muri kuzorayira komiti. Imimi amai avataura zviri pachena vakati izvo imimi makataura kuti ndine maziso ari kuita sei anoona mustaff room. Ndinoona zviri zvamusingaone baba. Mune tsamba here imimi yezinate inotaura kuti munoona. Handina mama. Saka mashoko aya munoaonako. Burikidza nekuti vakanga vanduta. Tikati ndikutaura kuti wandikuudza ndiani. Kuti chi? Ndikutaura kuti muri muroenda undoramba chingoti muri muroe. Vakazina ranga ripo pakati mimutaura aya ari kukuudza na bhesa. Acho achikuudza imini. Vakati handitauri secret yangu. Vangu vese vakatoti ndezvemakuhwa saka titonge nyaya. Ndikati memu saka tikuramba tichirwa nezvinhu zvinandibasa rese. Tichingurwa panyama here kana kuti takurwa pamweya. Nekuti zvinhu zvakapfuura apa kuti vanhu vacho vadonhe ndimakatanga navo kuvanamatira kusvika vana vadona. Kusvika vana vadona vakatanga kutotaura mazita ekumatichers. Ivo varimo vachitora mavhidhiyo vachitotora vachitorekodha. Asi isu vairambira kuti vakazotorwa ravo ndo pavakazorwadziwa. Asi vamwe vese vakataurwa nanhasi ndotodungirirana navo ndototamudzana navo. Vakataura kuti chi? Vachitaura izvozvo zvokuti ndi-Satanist yezvi chichi. Mamwe matichers vakataura. Vese vakataura. Vana vasina kutaurwa vese vakataurwa nevamwe. Vachitaurwa nevana vechikoro. Nevana vechikoro. Asi iva vanhu vazoramba vakabatirira vega vega. Apa ndivo vakatanga kutonamatira vana ivavo kusvika vatanga pakutaura. Vachiterekodha isu vachitirambidza. Vachitora mavhidhiyo nemafundisi avo isu vachitirambidza. Asi vakazotanga kutaura ravo zita ndivo vakabva vazorwadziwa zvakanyanya. Asi vamwe vacho vese vakataura kuti ndinotowirirana navo. Saka imimi deduction yenyu iri kuti kudii? Ini ndio mubvunzo wandina kuti akamba wabvunza kana nezviro kuti tikwadecide akabvunza kuti saka ini vakamba vakangoti nanga neni. Pane vamwe vana vamwe tichasi kuno primary vaitodonhawo futi. Kuidini mazoramba makati nanga neni. Sei memu? Kana kwa DSI kuti anga tiri konezuro. Nezuro. Vakati chi DSI? DSI vakati ende mugara zvakanaka. Asika imimi mese imi pakadai saizvi ndakamboya takati garai zvakanaka. Handiti? Saka zvakaenda kupi izvozvo? Takatanga kugara zvakanaka navo ndichivati mangwanani vachikoti vachingoti chii vachitosvika vachirambidza mwana kupinda mutanzo vese. Svika takurejisa vana ndabva ndazoti meme wachiti mwanasirewo heritage yedu ndikati heritage yacho medhemu vari kumudzinga muneseri. Saka adonyora sei? Ende vakati mwana ngaachirejisa heritage. Tinozotaura navo memo. Kubva vazotaura navo. Kana ndikaverenga mukati mekutaura kwamuri kuita makadidacta imi zvanzvo handiva varume venyama. Ndakadidacta zvanhu zvakutaura zvinge zvinondedzera kuti imi muri kuti zveshuwa kuafectwa kuri kwa vana ndivava. Kuafectwa kuri kwa mwana muri kuti ndimedhemu. Pamusoro changamiro. Sezvandataura kuti vana ndio vakatanga kunamatira vana vachimanifesta. Izvozvo mira muzwa. Ipapa muri kutaura chaipo ipapo. Ndio parinotokonfirma zvandiri kutaura kuti muri kuti ava. Ivo vakasora kumashuri. Asi vazoramba vati nanga neni. Izvozvo yamuzwa ndikutadza kutaura here. Ndikuti izvo zvamuri kutaura izvozvo ndio zvikutokonfirma muri kutotaura kuti hongu ndikuti ava ndokuhonzeri nekuti vakazoramba vachidi vachingoti naka vamwe vanyarara kweivo varambirei vachitaura. Saka ndiwo apa chikutinesa zvekuti vamwe vese vabereki vese havachataudzana nevakutaura neni. iri kuti kandi muri kuvananga. Ndipo ndikaonanga papiko mambo wangu. Izvo zvamuri kutaura izvozvo manzwa zvamutaura zvamuri kutaura izvozvo zvamati kutaura izvozvo kuti vamwe vese vakanyarara vese vataura kunzi ndivo vachi masatanisi asi vakazoramba vamwe kuti nanga neni zvoreva kuti ndiwo. Aiwa ndikutoti imimi ka handira pati kuti zvikunzi makaninanga huroyi imimi ndizvo zvokutaura ka ndizvo saka ndikuti kunangwedza kwacho kuti uri muroyi iwe ndikoko kwamuri kutotaura kuti makazoramirei muri mega imimi kana maamusiri imimi muroyi
Mungadai makanyarara sekunyarara kukaita chi? Kukaita vamwe. Mambo wangu ipapo ndinongoti iwo ndovakamba zvinotaura nezvavo ini ndakanga ndanyarara nezvavo Ndokusaka baba ndakana musi wani watikataura nezvama zvakanaka. Ndokusaka baba vangu vapindira manje vachitaura kunyangwe nemwana wangu havashamupa mukana kupi kuklasi. Zvokonfirma futi kuti ava ndohonzi ravo. Aha. Inini regai ndipokane nezvekutaurwa zvekuti ndandidzidzise mwana wavo. Mushure mekunge vaona kuti ndiri mu-Satanist, handiti vakashingirira vakanzi ngava mwana wacho ngaadhirope heritage. Amai vakachemerera kuti mwana wacho aregere heritage. Nokuda kwokuziva kuti inini pachikoro apa ndinotoita the best teacher, ndiri the best apa ndinobudisa ma-results ma-A ega ega. Ipapa vanozviziva ava mai ava. Ndomva varamba vachimanikidzira mwana wavo kuti aite. Zveshuwa mazuva ekutanga zvaindiremera nekuti iye kwaari akanga ane pride yekuti ini ndawina nyaya. Aiti ndikamubvunza kutarisa pasi votanga kuseka kana ndatibuda muklasi mangu kana usingadi kudzidza. Ndakamubudisa muklasi kaviri. Chete yedhi vakataura nini vakati hazvinzwa be professional. Ndikamudzidzisa mwana ndikamuitisa zvese. Kana ari kutaura kumba kuti ari kunyepa vana vechikoro vanotozviziva ndakapedza syllabus ndiinaye. Ndikatomupa mabhuku ndikamuita zvese nemwoyo murefu ndikaregerera. Asi amai ava kutaura chokwadi inini semudzidzisi ndakamira pamberi pevana vechikoro uchinongedzerwa kunzi uri muroyi zvakaoma vana vachingosikenyedza vachitengenedza. Pane musi wakauya vamwe mai vachitengesa madhonati muklasi. Janga ya towards break madhonati aya vakati mai chikuse ndikutengesa madhonati. Ndikati madhonati ikato break kumba kwangu mwana wangu wekuprimary anotoonawo chekudya ndipei $1 ndobva ndatenga $1 ita $6 akaunti 7 anga akati wandei chiri chipaketi. Vakomana vemuklasi mangu vakanditi medium ka ndo muyedzo wamatipa tipeiwo madhonatsi veduwe vana venyu i1 mwana imi mukadyawo 1 indodyawo 1 ai mama yese tikabvurira ndikati no problem ngatitei lesson vakomana ngatirovei form 4 toda kurova zvikanzaiwa medium tipei madhonatsi ndobva ndavadimburira madhonatsi andikati iwe chidya. Amai ava vakaenda kwahead vakati mu-Satanist uya atanga akapa vanhu madhonati. Then pandinoenda mulesson every time pandinoenda mulesson ndinoti vanhu kuti tipase katinoda Mwari ngatinamate. Ndobva ndanamata handinamatire mwana handibate mwana musoro ndakangoti ngatinamate. Kunamata kwatinongoita paassembly kunamata kwamunongoita tichitanga mameetings kunamata kwatinongoita isusu maprofessionals tichiita zvinhu zvedu ndozvandinongoita muklasi kuti ngatinamatei maform 4 muchinyora. Ndobva tanamata mai ava vakaenda kwahead vakati ini namai ava handidi kuti vanamati kana vachidzidzisa handidi. Saka ndakaona fanike vakutopinda muklasi mangu everything chandinoita muklasi vanoita follow up kudai ndio vanondiudza kuti muklasi unodzidzisa wakadai muklasi haunamati muklasi haupe mwana donati muklasi haupe zvakadai. Saka inini zvandiomera madzidzisiro acho ndina supervisor anova clerk anondisupervisa pese pandafamba achiri ndiri mu-Satanist. Pane vamwe vana vakatoti iva mhenhanzi vakatouya vakanga vakuti hanzi ndadongorera ndikaona vana vari kupiwa madhonatsi nemu-Satanist. Ndikuda kutenda Mwari kuti mwana wangu haana kupiwa. Ndobva vazoenderera futi kuna head vakati inini zvikanzi naiwe kunamata kwamedium kuri kuafekta papi zvikanzi aiwa ndidi kuti vanamati nekuti mwana wangu ari kudonha. Manzwisisa kureva kuti kana vachiti kunamata kwamedium kukudonhedza mwana wangu zviri kureva kuti aiwa vana kuti mwana kunamata kwangu kunoita handi chikonzero chekuti handisida kuti vanamati ndechekuti mwana wangu achiri kudonha. Kureva kuti vachiri kutondinongedzera kuti ndini ndinodonhedza mwana wavo. Ndo pane nyaya yangu changwa. Ndashungurudzika. Nguva yedu yakufamba. Hatigone kuramba chienderera but ngatiripedzei. Pane contribution yamungagona kuchibvunza. Alright. Amai. Muri muroyi here? Handisi. Kweimimi muroyi here? Aiwa ndati muroyi here? ndisingazivewo. Right. Now,
mapindurei zvino pamatare echivanhu edu echishona chinopedza nyaya kuenda kunganga kuenda kunozvibvunza vavataka amai kana muchida tinongokuti chiendai kune macertificates vanonzvera kuona kuti zvakamira zvakadii. Vana vamamatare vakare ukurumisana mutero kana uri unosikubatwa iko kana vanhu vaitira fana vaita Yes. Apa panenge pane nyaya yekufamba kumakuhwa nokuti unoona kuti pazoita nyaya yemadhonari yebusiness ndovakataura apa paita nyaya yekunamata yebusiness ndovakataura ndivakati vakanotaura futi kuti nokuti pane nyaya dziri kuitwa namai ava dzaitwa namai ava dzekuva namadhonari dzekunamata zviri kunodzoka kuna headmistress vari kutaura kuti ava ndozokumbira musho ava ndivari kuya vachitaurira headmistress kurova kuti nyaya dzese dziri kungoti ava chavaita hanzi ava kunotaura kuna headmistress vakuwadzora muna saka panenge paakutendera kunyaya ichi panenge pakuda kakuteerera kakanyanya kakufamba aiwaka ndizvo zvazvamuta but chikwadi chipo chekuti ava vari kuteera clerk vari kuteera teacher vachiona zviri kufamba sei. Interest yavo iri kuona kwanda interest iri pamwana wavo ningakuvadzirwe mwana saka vanofamba pachikoro vakatonyatsoteya ziso kuti chii chiri kufamba muklasi mavo zvareva kuti mambo ava vachatoshanda vanenge vachiri kumadhonari paitwa ichi pane panoda kuchenjererwa kuti amai handisi kuramba vamwe kuti vakanangwa vanhu vari kunangwa asi havafanira kunyanya muteerero kuita sei kuteerera zvinotaurwa zvinenge zvanyanya kuramba zvaringana. Medium avaraita zvakaoma vishuwa kuti munoona maticha vanospenda nguva zhinji nevanhu zvekuti unhu wemwana ticha anomuziva kupfuura kumba wesi kumba anongogeza makuseni ongoenda manheru asi anoswera most of time naye mudzidzisi saka mwanyoteerera vana muchiita zakubvunza mudzidzisi kuti zviri kufamba sei nevamwe vanodzidza nawo mukuita zviri wrong then hamene panyembe dzenyu kuti clerk anoteera ticha zvekudaro here kutoti anogona kuziva kuti vazodai paairaki chachepo pamusoro mambo chiri ndikutodzorera pamazuva ataura ndekuti vakamboya vakati garai zvakanaka hedhi akati garai zvakanaka nanhasi handioni pani pamwe chakachinja unless amai ava ndida kuti vafambe nhano dzemberi tokanzi namambo tinongodzorera dare rechivanhu tichifamba asi ndikuona kuti vachengetedzera ramangwana rakanaka revana ngavagare zvakanaka kwasviba now hatigone kuda pachitaura nyaya usiku uno isusu ngatiri mhande yenyaya tidzosere zvakare mudare next time ndiyo totanga nayo tonyatsoitsukurudza chaine kuibvumburudza timboona kuti tingagona here tingaitadzirira here asi chatikuramba namba ndichonguti vanhu havasi kupedza pfundi dzavo dzavakaitirana toita remind to next week right next court date good fine varaidari